Ndio kula hizo. Hizo wewe. Ndio kusira paswa. Ngoja ndima super kawanda. Watu mafura. Kwa chili yangu ni Ndio kutenga. Wantengeza. Tumepina tuna chili. Wanopa mara. Ndimwana da kutengesa chili ziri. Chili zimara kuna mpuwa chili. No, ngasimzwa uchula. Wangwatu fama ni bora. Fama ni bora. Kana sina chili. Chi sadza. Fura usiye papa tebula. Sadza rinoita kuti munhu uvune. Chili chili zivozo radatuda inoto baba. Zara kwa hapana no hapana notiza tindako. Usabate sho. Ndibatse zara kuindako. Zoki. Zara konongwa nariri posha mwati. Kuna noribata. Naye anozati ndodya chilisi zvokutodaro yasina chilisi. Nokuti haidi akusiya chilisi. Iyo panenge kuti dzarangu rinotogwa. Dzarangu rinotogwa. Do maybe. Tatsega tilesa zatowashara. Taenda ku park station kuzhara kusadza kuya. Katsega itindi dumebaji. None dzimebe katitenge nando stinde kumba. Kwaitoda sadza. Takuzopa uya pasadza paya tisvira tsingani. Ni zvozvo zvenandi zvidi ndoda sadza nandosiye. Ndoda sadza. Ngati Sigaiti mirire. Garambandi chide bira macheso bendana ye. Maria ngundo tlando gam. Azitanga tasawa. Amuna chilizu. Iripi. Shwatawa. Amuna chilizu. Shoma ya taisa. Pesa paisa. Mama mfishi. Shoma ya taisa. Takuza wewe. Chile vanhu vakwakumirira. Zuva riri kuteya. Munaanza kumona chilani chi. Nyanya zola. Dziro wako chef. Chili sinoita ikurumira yakadaro inotonaka zvotoda. Vari kuteya chacha. Vari kuteya. Nasi waramba fishi waenda kuchikeni. Ndingarambe ndongoti hove every day. Saka wapuwa gumbo. But nyama yacho ndakuramwira anyway 4 pieces ze uyu. Ze huku. Kana kuti vatokupa chizati ndidumebi. Vatokupa chizati vakupa dumebi. Hanzi ndinani toda sadza remusiti neni. Sadza remusiti ronaka zvaye. Wazvikwa kudhara ndo pane tsvinya kwa yatili tsvina inema. Sadza remusiti ronaka iko ndo tsvinya sotongorirova zvakasimba. Vatawadza kuti sai nyama munzandorla sei. Anyama. Ndazviziva kuti nyama idzo dzapigwa iwe. Kozi dzakawandisa. Sadza nende zvama. Complain. Ewa dzangu dzatirika pakushota nomupara mkuru. Ndishuta yasuta. Ngekuti ndinotonge pane firi. Nambo zafirita izuva. Yakatarisa kuzuva kagara kutarisa kuzuva. Asaona fesi yangu kusiri kuzuva.
izuva. Kamera yakati yakafaisa kuzuva. Miuka ndibvisiwe kudadi. Ndibvise. Anzibvisai pana Dhumebi. Ndiye munhu dzoi live ndiye anodla. Anzifirita. Ndisumboiona infirita yacho. Anabasa mira vaone kuti aisifirita. Mira munhu kuti aisifirita. Tasai ini ndisinogara kuzuva. Onai o. Onai ini, onai. Onai ini ndagara kusina zuva. Aisifirita. Onai ndagara kusina zuva. Saka mukadai kwaari yakutoita kunge infirita mukona. Aisifirita. But kwakagara kwachona kuri kupinda nezuva. Pamusoro apo pari kupinda nezuva. Asi dei yangaenda apa. Ndazonetsa kuona zvochidya. Animaona apa? Bose kuti ipapa. But anobata ndiani? Anoda kudlawo ka. Saka imi migarai makadai. Kugara uchikukura infirita kwako. Ndinotogadzirisa chidla kugara. Mzari kula. Sadza remunhu wani. Ndatombotova wani pandai. Hawangatombori chovha akyo. Ungatombonyesori chovha. Akuri chovha anga ari chovha. Zuva ratiri kunditisa ngozviri tarota zvitsiva. Zvina basa ndi. Zvina basa ndi mudei dokso muti. Ndizvo zvakunaka vandula. Zvakunaka? Kunyatsodzidya mudyiro wako chaiwo. Ya mudyiro wako chaiwo wandoda nyatsokuona nyatsouri pamba. Nai ndiani angabate taurako. Indoda kudla. Ndombonzibata. Handisiri bishu. Sijirosa. Handisiri bishu. Anta nezvekudla. Nzaneta nezve. Anta nezvekudla. You may be the eater. Kudhikirimi. Kwete kuti ibishu. Ini bonzo da. Ndore ukuya nekumusa. Ewa musuwa umbi. Mbano basumba nokukanda muroma chimedzo. Iye ndiye atonetsera sadza ipapa kwai ndoda sadza. Ndikati yo, ngaiti ndeko. Sadza Dhumebi na Big Sam vanofara kuti achikolabo pakunda. Ndikaenda kuZimbabwe ndaDhumebi ndofa kumbomesa shoti ndavaintora vanhu 2 vava Big Sam na Dhumebi ndovagadzika apa. Ndoti right. Chinyatso rishandai chikafu. Chishandai chikafu. Hai, nokuti sadza rinonaka wakomana. Sadza. Hanzi handi tinotenga zvisiri sadza. Ndikati hey! Mai mwana muda undiuraya nezhara. Indoda ndibade kunando sotenga kwai indoda sadza ini. Nande kumsikana uya ndabva ndapera pawo. Ndiuraya nezhara na Jesu. Kwai handiguti zvo nandosi. Wakana musingade kuona. Kwai zvino ilayo. Ilayo kuti muona ati ausiwe pano chila ndiwe pano vantoda kuona Dhumebi achila. Vepano vanotoda kumuona achila Dhumebi. Kauswe pano nai takuona turi munyuwani. Pano totola chitola nyaya chitola. Chitoti kupayo appetite masina appetite kuti mukwanze kudya. Kumidza unosenga. Utsengerei. Zonoganya na mudumbu imomo. Itori content yake Dhumebi yekudya yo. That's a content. Chikafu chotsengwa. Ndo content yake. Mujira kutushuka kwa. Parengi. Kudira parengi ja. Pamabhazi. Papowerhouse. Ndo pati kutodyira ipapa. Muchiro wanda kuita so. Parengi pamunenge muchiti pasvina paya ndo patiri. Pamunenge muchiti atidyiri pasvina paya ndo pati kutodyira ipapa. Kwevenu. Utike. Chakudza guruve auchizivi. Plastiki rine mafuta uyu. Zvavo zvirongorashika mafuta. Soti. Apo ndako wakutsva juice yoda kuba. Ndanditomboburuka ndikurure juice vana.
kwamba vena kure vana bazodhime vari kumumaketa vari right vase yakadaro vari kumumaketa their marketing kala kudai mabasa rose rechirume rinoda kuita unoita chiro kaina novaka izvo ndo inonovaka kozi unenge waguta asi kuti unongozoomesera ini kuti ndijeza because iwe unenge wajeza patodanga kudai kuti akuenda kumapurazi iwe unenge wakuvata nesadza rerovatisa ini ndosara ndongosara nchingo ndofamba ndichimwa play murodhungu kuti ndisavati ndirarovatisa ndirati mashona kaindoda zvesadza zvochirungurungu iyo angoyande kumapuronzi bodo amapuronzi akaabati handiti ndamutora rimwe dhei ndamuti hande kochen basket totenga mapuronzi takaitosvika akagona vanhu vachidya mapuronzi arimo svikanzi ha nanyanga kwabati handiti nditengere henyu bhega akatonotenga bhega shu ndikati bhega raunogadzira kumba wega svikanzi ha nditengere bhega zvimuka zvenyu zvito kwai mungaiti mapete haina ndizvi zvimuka zviya chirega nditombobvisa juzi mani ndamboda kunze uri kubvisa juzi nguva akatiwa kuwakutsva handitombobvisa juzi because aiwa hakuna kudla kuti munhu nodla wakapfeka juzi yumebi wakapfeka jaketi munhu uchidla hakuna zvakadaro aiwa kana haijuzi ngaribvisiwe ziya rinofanira kunyatsobuda unyakuziva kuti washanda basa chaiko so unoona kuti ndakaitiziva kuti kupisa appetite yako unoiwanepi munhu kana usina stress norowa neappetite stress free stress free tozvira aiwa zvokulanja zvirega mai manje ndaenda kuchando nenda kuchirungu ndondiwanadzipane mhiripiri mutasakula mhiripiri nonakati zvisika zvisina mhiripiri otowaitei andimutengere fishi kana makudza kapadhampani dzonaka fishi dzepadhampaya maiwe muchapakaini kana ndakatokanga maneti kakandizouraya ende dzonaka zvekuti dzonaka asi mafuta akawanda dzonaka mweya wekuti ndiende kupawazo sadza wakundibata wakubata uya aiwa sadza sitola hanzi to maybe do mukbang and record eating video is actually paying content ndizvo zvemakbang ndoichaita content yakeyo ndoichaita content yakeyo todambomutumbo tanga tambounganidza maviewers ake awanda ndo content yake yekudla iyoyo saka anenge achiita makbang iyo kokushokunhu kwake shando vanenge vanoita umari kuta kona amboritesa yatotesa nesuti pakazara vanhu kapa ende pane chilizi arikula sadza anoona chilizi ya ichiti ziripo aiwa chikafu indula aiwa anotidya chikafu tanga wadya woguta wozoisa dringi pamusoro ukadya ukatimwire dringi unotoguta usati wambodya ndudya karodhirano ndudya karodhirano ndikuzvipamira fishi yangu andisodya fishini wakudya fishi ndeya vanoda fisha zvingasamere makwapa vanoda zvemvura kana apulonzi amene hanzi zvinonzi zviya zvinenge magakasha nenge magakasha ndazvo zviro ndaguta mneli muchiti makasata ndiro
Ndatopedza mari sadza 50 rand. 50. Nekutenga sadza. Nekutenga magidichi chiri nani nodhura. Sadza rako rakachipa unofamba wakabataura. And don't have change me. Akazara. Fishy. Baba wanidla sewedi maybe. Wani batiri blika. Wana msuwa wacho. Wana msuwa wakabati. Ngiro chirume. Wana av. Ani murume. Lakwa kana wakakula kule. Nokurudzigwa. Wanidla sewe wina. Hasi darotora mkombe pano parengi pano. Ona izi yaro ndobuda. Ona izi. Hasi darotora mkombe parengi pano apa aiwa. Makuwanzara shumbresi mkoma wangu uyai kati le muripi. Mangwana mningi mne challenge nyinyi kula. Niwa koma na watu yatoona kuti champion njanga. Chichikura izi kumusha kwedu aidzisa kuti munhu kana achila atauri. Mundimu kutonditira noise. Handi honyatso guta. Hanzi munhu ngati chop semunhu adaenda kumombe unofunza mombe. Fasta kap. Katika nawe komana kaisi. Musemplate. Usara usina guta. Ababanda sewa. Aiwa. Av. Vada nyenzi mika zoda seya kokota plate. Nda asikudhura tsvimbo. Ndapedza kudaenda kuzozong'una mabhonzi angu mangu 1 by 1. Musuwa wacho lubdeu. Uri kubuda nepakona apo. Ma1. Ngoya ndibve pawasina kudya sadza baba. Ndakakanganisa ndakatadza benzi mukoto wesadza. Norongoti kangodai kwa handi kusadza. Ende kumukadzi uya kusadza. Ngodai handi kumukadzi uya kusadza. Iwe busi kana wakatarisa unapota chitipo mahara. Iwe tamena customer ako ari nishuwa kubva kurasembe kulasadza kuno. Mumusombo titi kasadza mchana. Mumusombo titirawo plate. Plate nyama yoga yakazara. Ndorongedza hangu ndofara zvokurongedza. Asuntuzonorila here. Ndosha microwave. Uribodla. Ndosarumukira plam. Sure. Ndoro. Ndapedza ini guys. Empty. Amuchina. Ndapedza. Nasi jobe chiri kupisawo. Pizza kudai ziyara kutoka kubuda. Ndapedza. Amwe achingodla. Kuti unoindiswa kumombe. Unoindiswa kumombe usina kuguta. Kwanzi talking with food. Iwe. Egg. Ndezvenyu varungu izvo. Ndezvenyu vechirungu imi streamer boy isusu tinototaura tichidla. Ndikaenda pareta ngandasafita. Asi ndikauya ndezvenyu chirungu imi. Wakaibika. Aibika hanzi sandirare vachi ari kula. Ndatotoniba. Wakaibika wakalala toilet. Fish. Aiwa fish ina kana chakaitika pano. Amudli mushosho ere muzizimani. Amudli mushosho. Mushosho chi? Chibaga chakaomesiwa yakabikwa chakaomesiwa. Amudzi mushosho muri kupi amudzi muvitoria. Kwanzi that's the problem with mazimba. Kusiteti nokumbira. Isu totosvikama nokumbira pese. Titori makastoma shamari kwatinogara kusinyore. 3 hours drive to come here, 3 hours drive to go back, just to come and tap. Pani masadza ari kutengeswa hoba. Ni vamwe mazimba. Ukunza. Ni vamwe mazimba vamwe vedu, but every time tinoto prefer kuti tinde kunodya ipapo. Ene tichitopa marketa futi.
Anoona. So kamubvunza vana kwawanda notondisvika tabva kwaSIS MELLY toda sadza pano vakawandisa. So what's wrong in one day just giving us a plate? Anga broken nekuti atipa plate one day. Anzononzi mamari. Anga broken nekuti atipa plate one day. Makambozviona kupi zvinhu zvakadaro hakuna. Ndokuti isusu even vanozomaketa acho vamakete nesimba next time. Hey, ndakanga mati pane casket. Amaka momse. Ndona kabatwa. Antonera. Munanga broken nekuti kwa apa plate one yesadza over black over nigigiri over broken. Every day tinoya pano vakomana. Pesi pamuna chidya tiri panzvimbo 1 ipo pano. Iye ari mucompensation anenge achiona anenge munhu wepano kamunhu wepano. But totosiya vamwe vese vachiti munhu wedu wepadiaries. Satotengera iyi. Wana ndaita tonotenga ndaita tonotenga kuniki kunandosi. Ndibakati ai ndoda sadza iyi. Tabva tatosiya zvenandosi takauya kusadza. Kwake koko. Ndakahadza. Apa njambotete nachibva. Saka isapoti yakakura zvekuti dhiyoyo. Vamwe vachiri kulaisa mwera toguta. Isapoti ombe. Nini ndakutowazhala kuti. Magwara mai mwana. Ndaguta. Kwai ndakaridya sadza ranatawanda rinofamba. Manje rinofamba vanhu vakaridya vanangu. Uyu. Gogo ami makabva kuUK. kuUK vakauya kuno kuAfrica kunoko. Ndikavati ndamodya sadza pakati. Vakaenda pane mukadzi yeyu. Vakanodya sadza. Ivo ratiri kudya iri. Vakanotenga sadza vakaridya. Kutaura. From the UK, vanozati pane nzvimbo ndinosa sadza nemwoyo wedu. Ndo support kayo. Ndakuvhurira imungula sadza nefish. Mota sana fish. Ndo marketing. Munhu ari kuUK akauya akati madza papa munodya sadza nepapi ndikati ndaso. Ndikafundira mumwe ndikati tora mwana wangu uyo uende naye pasadza. Seems not a competition. Ngati competition nemuna sasa. Munhu watona kuita competition hapana sine mandudza nguva iripo ndatsvaka mahwindi. Kuita competition naye. Kumadi kutaura naye. Ndakangamwa naye ende wanonoka kutaura naye. Ende yanga ichibuda shudhu. Ndaingotora fana pa nditengesa pana tu yai kuno. Itai competition kana isadza ilai. Tachionerera na. Ndasaionera. Nasi ndaenda mbiri ndaivaratidza size. Kusadza rozviwa zvipano. Ndakangamwa naye. Zvaishinakidza naye. Zvainakidza. Hadzina svina handigari nesvina. Mukore uno here asikana. Naye muwe. Plus tigofamba unaye tisingamudzi we. Naye muwedu we. Naye hapwa dzazodiko naye dhumini. Unotomudza. Hani maona dringi ndamwa semvura kapu yekutanga. Yechitumbo yosiyapa. Munozokunza kuguta. Ndakutopedza enda kutomuda kudya fishi yangu chindipedza because handitoda kusira. Because unojaira chisystem china basa kuti ndodla ndosigwa nazisimeri. Nasi muda kupedza. Fishi ka? Fish. Musiye kuti tikafamba. Aiwa fishi ndopedza. Dombo tetena. Fishi toda kukurubura. Amuna waona vachiti mucheche wenyu musamudaro. Nai zvako vaudze kuti Dhumebe ari smart asi vanhu vanobvunza kuti ndine utsvina. Ari smart. Isapo, adi kusapo. Toda kuwana kuvhara ndisi. Nofamba kana nevanhu vanenge vari smart we unodzidza kanhai vedu weye. Ndakura sei pasi apa ini. Zvine basa makelaiti nekuzvirasira pano. Vatorasara clean. Uchinas. Unenge uri uchina. Pamberi pasikana vedu madhairi vatengesa zvinhu zvavo. Moresa tsvina dei wangorya zviri muno munozorasika kufamba ini. Uchina Dhumebe. Uchina. Ukadya sadza rakawandisa ukadya ukazomwa drink. Drink rinoseredzera munomboziva. Saka unokuwashara. Noti wose pasina zvandamboita. Unogwara chete. Nemawe mzundumbu mai mwana. Tichambonokupumbai. Sadza rinodyirwa pachirume chop mobva maita mupenzi. Mudzechera mamuno manosungwa ngokanda ke panze kuti hapana traffic off. Pane matraffic off pamuona unotopuwa tiketi 500 ipapa pawatita kana 1000. Ukatatsvina pasi apa. Sadza isinola.
salita aiwa ndicharidi sadza aiwa ndingotaurawo zvangu kuti asinda kuwazhara sadza ndicharidi ndauda black asi padringi dai ndatenga black label unopenga padringi rani ndingazvitengera dringi rangu matenga chikasikedzo iwo tenga black label moti ndairishaiwa ipapa pablack label muzvona black label tikusabazera zibawatapa zimebuka taona mapedzi pasi pebhedhi yenyu aiwa handisi chapa inozodaro kurasirewo murodhi kam handisi chapa inozodaro ndaita kuita kumetena baba neitigri nawazisimelimusadaro asi simeli dangu renyu rinenge zina kuguta nhasi audze chokoda ndina ana aguta dumbu razvimba iro naidumbu iro laudzei ndagara ndine dumbu ino asi maybe black label kuchando haiko chokwadi aiko mukatondifrizisi shekwa black label kuchando ndingafe ndakagara zvangu ndonochinja kunowanikwa chii ndonotsvaga zvekumwa kana ndai kuchando asi black label ndizvozvo ya kana hope vachidhiraivha zvangu nobva ndati kuti haupa vati asati noise ere ndichita haupa vati nemachaiti kuda kundishandisa ndikudhiraivha wakavata unozorwa kuti ya bho zvokuti naimi vanhu vari kuzimbabwe asi vanhu vari kuzimbabwe mablankets haabvumidzi kupinda nawo pabhodha kusiya achitorwa sei vanhu vachitorerwa mablankets pabhodha naimi guys what's going on he guys ndikuhwei kuti ndakatendeuka kuchibhishu asi kublack label wandina ndikuhwei futi guys muchitaura dhanzi kwa mafoti chembere madziona chembere dzangachita lulalula dzabatwa dzichihura madziona chembere dzabatwa dzichihura madziona kamugotitaurira twaisiri chembere dzanga dzine mazama akandoti svapata memwana chembere chaichi dzanga chihura muzoti kwaisi vana diki tiri kutonyatsofila mafeelings noti kwai chembere imi kam simeli munhu wakuda muti wakuda ude mafeelings kune munhu asina mafeelings vano pasi ungewaita sei asi mana saka kuchando kunowanikwa varume hanzi akuwanikwa varume nani neuya murume akabuda achitaura kati kuchando akuwanikwa varume variko asi matoti kune munhu asingadi lulalula makapamuonepi munhu andikwaina azidi lulalulasiya black label inda kuchibhishu undifariri ndazviona ndimi mamero aya anenge achirehwa ipi ndingasiye mamero chaiwo shuwa mundifariri shuwa amuonewo kuti kana ganda mazano radzoka asi dhimebhanisani saka yo dhimepe waitisati uri kuda nokutaniura ivai abva zvakaoma ndikanongoti vari vide display ndingodede display kudisplay vari kurara zvavo ndichakuunzaiwo kana masvika pafuti kuti madi hanzi totora varume vevamwe ivavo vanhu nevamwe ari taurai zvenyu mukoma wangu totora varume vevamwe ikoko vanhu ndevamwana esimba nyirenda uri sei uri boy here mwana wokumusha kwangu kuganyi vabatwa hamena vhidhiyo randaona kubatwa kumanyisiwa vakashama imba yose nechimurume chachina nemukadzi imi zvakaoma varipi kudziwa timaex unondipa manhamba avo kana ndasvika vhidhiyo riri kutenderera vane gbalanga here maex yavo kana ndasvika ikoko ndipa nhamba kudzi dzemaex nemaex adanogadzikwaine hai aiwa fadzi unogwara fadzi unogwara muningi wangu 5 years dzei unogwara hazviiti 5 years kwaendawa ne 5 years ndisinge ndichihwa kuti handidi ndisina kana murume maiwe
Haiwa mundudze muripi? Ndikutengerei pin code. Basi wazoshuwa. Uzori kupinda apa. Bishu abda utozokera kuchibishu. Abda mjere. Utozokera kuchibishu. Jana nzachana bari. Iya akati kwa njibishu yakwa abda mjere amnesty. Why do it every day? Why lunch time do it every day? Ane pana ani munozona kuti vanoda zviro azini 3 months zakatowandisa chaidzo 3 months ini kutodarikira 2-3 days zotova kuti mana izvi zvingatova ne 2 weeks kuwanda ani nguva kwai napana chidhumebhike naye vhena namba ndikukwesha uye boda kauya kuhashna ndokwesha chinova ndokweshei nove pakati pa murume kana turi mukadzi murume uvya amana unondigona here ini ndoda zihambira makaka rerume zihofori rerume hanzi wei murume inzwai hanzi ndatova negore hatidi nhema aiwa hatidi nhema ningu akatenga kuzvicha chinovibrate ningu akatenga chinovibrate ako pamwe kuda ngofamba chete nhema aziso wagorowa filter manyama kuona ndiri kusaidiwa kuna filter position yandakagara baiona face yangu Ndani 6 years na milk nzikura amwe benyi madom kakuchikweshwa kuseni panasi mucho zvika mune ma 6 years nasi cheshe vavata mchishandudzo sukosa pamwe nyama iri pabryson vangoda kutedzerawo hamuna zemore mkapawawa any pachidzi how are you hanzi wakanaka akusha ndikugulowa mazana ndaipisiwa nekuinda kuzvibhishuku ya mudati mbofumbura vamwe baba panapa pana vamwe baba vari panapa nemukadzi wavari panapa papa pataitaura nyaya yadhume pechibhishu tikaisa nhamba taitaura nezvechibaba vaya vakatora nhamba vakafonera dhume bhikseri ndoakureva vakafonera dhume bhikseri baba vaya panapa zvikanzi kwai dhume ndatora nhamba dzako palife dhume bhi ndoda kuti ndikupe mari ndimbokuwa asi vane mukadzi wavo pano baba ivavo vane mukadzi wavo pano vakatora nhamba vakafonera kuseruka vachitonesa dhume bhi kuti nda kutokuwa tokupa mari ndati ndireve kana ari murume wako mozvati pane murume wako akaenda da dhume bhi achikwa oda kumupa mari amairawo sisimela makure yegwaka ndangodara chokwadi nanamboreva ndareva shuwa ndangodara chokwadi chipe zita ravo tovafungura kuti tivaudze palife tikuzivai mutarise foni dzevarume venyu guys muone kuti makanyogwa here hamuna foni namba yadhimepe here mukuti baba yavo vakatosevha namba yadhimepe nhasi oparisa ndasa mafoni ende vanenge vanoshandira iko kuno kupa house kokukwata zvemabhazi iko kuno vanoshandira pano
ipo panapa ndipo anoshandira ipo papa ano murume akadriver bus just afford it please kwaindakadziona ona kusecha munhu wakutamba ndandoti wakumusecha mutambiro waunobhowa apana vanorohwa akafa isabisatoifaiti kuna zvibitika mutambiro wacho mutambiro wacho akunapa tamba zvinobhowa ina handidi kutamba chikodo so kusisime kumune matotipikituze muzadiva zinakaona zimoti uraisa nebhipi shuwa chokwadi chokwadi chaitwa ndikukore vangu nini fishi ndaifambai handichaiti izvozvo ndakavaudza kuti handichaiti izvozvo ndikubatora murume wangu kutozorora hangu nemhaka ye mazorora chi mukuda rimwe muda 4 makapu mambomwa ka2 iyi ndiye chi3 iyo pakasvikadzinga iwani yana pemwai ikuda chitu yekutsinzira zadza asi kaputocho kurega madhizazi lemon juice rinaka ronaka asi ari hosvika aro pablack lemon juice rinaka black rinaka simezidangokudzisai blackfambe zvingadai mufamba mukati hamutani kudhakwa mungadai mototaura chirungu so mamwe mwatu zvivharo makutotaura chirungu ruvava inditoshati panyatso padoro chako chakumunyatsa kumbodeini nekuti zvinhu zvazvovava asirina nitozvimwira rovaviri rinopedza nyota rakanyatsoti mwana rovava unenge wari mwari chipisa aiwa doro rovava osema doro rovava mai vanichirokati ndakambotobebe kwangu kasolaiti munhu sirasiwa mufrijina tikandipotesta ndinyatsovhura dzese lokadia thank you tiwe kuti adzinoda maexercise chapera dumirai munhu ungaripinda mugurupu ragadziswa madumbani pane mukusikana nototona vanhu zvematumbu pawhatsapp arita nemoita nemavideo call ndichimbota maexercise 20 good minutes asi muchita maexercise 20 minutes yet video call me makatawanda muno marumba kwange muchita kujoina asigwe nothing to lose anenge uri kumba joina niende kuteki kunodi anzi ndakuteki kovesiwa zvokuvezwa bhodhi kana guys mabhodhi handivezi zvokuveza bhodhi unozoita iyoyo atinayo iyoyo bho iyoyo hakusovesa maya haikurimukona zvakaita magara ine hedho guys magara ine hedho mukumaona ine hedho anoetauya maona akakanganiswa magara aya akaenda kunoigadzikwa kuteki uku akanganisika magara aya akabva agadzikwa akabva inda mudenga kudai mino zvaakaita akakanganiswa magara aya akanganisiwa akanganisa magaro akanganiswa magaro iye akatotaura ega pane mainterview zvikanzi surgery went wrong aiwa harisi garo remunhu riya hanzi kuchanda kechikafu kudhumebu chanoita bhiga handimbonoryisi kana ndasvika iko bhozi ana ndokutodzidzisa kula kana ndakuchandwa handiiti izvozvo ndine mushamwari yangu akaitwa mushamwari yangu yepana padiaris panapa pamudhiaris handivai vakanyarirawo akaenda kunoitwa izvozvo zvekuteki izvozvo izvo atove nemakore azviitwa hayezi but nyama dzake wakadziona nyama dzake zvadzakaita kunyatsotoona kuti hazvisiri something unotoona kana zvokuenda kubanga bodo
Zitumembano waina akenda kanakirwa live kudipeni. Zedziri dzezara baba Harare kadzachajaira. Azinezi dzechirungu idzi zvinonetsa zedzi yaunonongwewo. Tamtambiro chero waunenge waita. Ani Smith wemurume ndikuti mukadzi mutauriro wacho ndowechirume unabhekera kabatwa nabuta. Ngatitenge pi ndikuenda kuvhurisa. Watenga pakona apa. Ndodzidzisa SIS MELLY. Ndio ari kundidzidzisa. Amuvazivi. Ndio ari kundidzidzisa vandovudza kuti wahla here. Saka ndiani ari kudzidzisawo. Ndiwe. Vi. Panditire gofandi ndide kuti kunodi. Ngona mari kurashatidza kutupa ini zvirema nemapo. Michelle Muradi unouya kumba kwangu Dhumebe kana wauya kuchando ndikubikire. Itama steps unasina usimbe kana ma steps everyday 50 ropera. Sikungowa usimbe chete kungoita zvema steps notetisina tinge tisina inspiration chete. Ndikaenda kugym manje kugym kwacho taura hako lokadi. Sijimela amazivi. Ndo amudzidzisa. Amudzidzisa kula. Hanzi kana ukachekwa ukangoramba uchidya unowedzera futi zvawanga. Nandidini Nandicheki. Saka urega kudla kana wachekwa. Ndicheki gwei. Hai kana ndachekwa imuka. Nyama dzinorembera mai mwana kana ukachekwa idzi. Pamberapo dzinorembera kudai. Ndanongo chiramba kuchina notaiteniwa. Nyama tsina Kupisa wako. But nyama yakani. Origani kuratidza yangu sinoenda kusuya. It's in. It's in. Plus lazima tabadilika. Nasiyadliwa komana mai nasiyadinyasi kana Fishi dairova. Ndakudza ndoda kutoipedza. Fishi dairova. Anogona kuibika zvakanaka fishi. azimeba utopedza tita dhingi mana Musadaro handisi kupedza dhingi imvura yadirwa iyi. Imvura yadirwa iyi ndoda kugeza maoko. Imvura yadirwa. Ndoisa makelesa yamupini. Ikasvika imota ndara kutoda kuenda kushuka. Needs to go in. Watch it. Tonge mota yekuti aisipita ngemota yevakadzi. Tonge mota yevanhu. Wakagara paona kusamanikia kwamba miriwo yako ushagara pamusoro pemiriwo iyoyo. Yeah. Sabina Natalie, how are you? Minangi right. Ngiyadla. Sengihluthi manje. Unuhamba eRustenburg. Sisuthu sesimelele izinto zethu sesiyahamba. Simelele izinto zethu lapha. Yena sesiyafuna ukuthi sibheke indlela. Right. Sibuke indlela sithi siyahamba thina. Thank you. Siyabimba Marina, thank you. Siyahamba. Abantu banababu saba nemathumba.
kukuryisa vangadikakudlaya vati mazidhuma sei vanhurume vachingozoita manje vana vatakaisi kamera unoona vari padiaris smell inoita basa rekutora live nekutimure pana vari kukora kawanda smell vakaribudisa palive kutini wazonyanyonyora zviri dhipi kana lindi sei autalanga iblack lab autolanga autolanga iblack lab ebandayo angitolanga iblack lab ibandayo ithengiswa le emuva ithengiswa le emuva lapha sikhona sise the other side so akeka ithonela uzoyithola kamchacha number 1 kamera kamchacha number 1 nemi mune pink love you kamu aiwa siye ndeumo kamchacha wedu wepani padari kamchacha kaghost ipana kagostal kavhesuri ngekumbogadzira maromo kuti mizhara yandandohwa iyaya mizhara vaisona kuti chivaguta vanozoona maromo achipenya aiwa unozwa kuda kwahoka asi ndova kufisisai muchidhiraivha indi ndakangona zvomupesati ndichirara asi kamoti ndina jasiginawo munomota express uri sei kuri raita sei mwana wataura neni kuwhatsapp rega ndigocheka right basa mberi hatigoni nemi ladies uri masoja anosvika kure soja anosvika soja rinosvika kure ini ndini soja chairo rinosvika kure 2 weeks dzainya kufamba idzi unokambogara kumba kwezi manyakana chingombeya ndichibva kuti ndakagara ndichikureka izvo ndakuziva kuti chikati chinobviswa so chinobviswa ungazoti kadhiriswa sei ndakuziva kuti zvodai ndakutoita kunge ndinodhiraivha vanondiona vosa kutoti mai havanofamba nezivhota ravo zibangu asingazivi kuti hai fake live yoga fake live kuti haumweri mubangu ndadya swaga kunogoti fake live sei ndichibinga ndakamata kamakii kana wakabata makii fake vanenge chiti ndeyangu yosiri yangu ivo ifungwa dzavai ivo ndiwadaro here ndiwadaro here kuti ndiyangu swaga tadya isi azimadya here esi swaga zviri seisei tarova sadza tarova tamirira maodha edu panapa ndibva tarova pasi kana neniwo ndinokuda iwo naivo tine mutipo wakafanana sisimelanzive can you please pass the message to sismel navimbai esivimbai saka takamira zvedu zvibva kuairport madhiri watamirira kuti asvike alende panapa tobaya hani maona tamirira madeals chimfana zvangu chotozvinetserawo zvazvo kana nesi takusuwa zvisingaiti tokochasuwa saka takatokuona zuro uri patachline izuro hembe dzewaiti akageza zvakachena ari patachline toko umwe wangu ndahla ndaguta asi naiswaga pane vhidhiyo rakakandwa kugrupu kwedu kuwhatsapp rakabva kugrupu kwako asi swaga unoitei zvitsvaga vhidhiyo riya zviriko here zviya zvatakaona zviya zviriko here kana kuti pane editing iripo paya wakariona iwo una kuona vhidhiyo revakore varume tu mugrupu inda kuskrola mugrupu urivhure rivhure swaga zviriko here zviya
ndakashaya kana senti sure here guma mucomment section imomo pema imomo mucomment section iri panhiki iripo indapapai pagrupu pedu musoro kune grupu kune rakakandwa video ndiro asina mbona zvakadaro varume chaiva zvinhu naiwe guys video vakariona here zvakaoma kwemazonodhakaboy wasimeli caroline kangoma indawo uchingouya nenegativity chii chinonzi dhakaboy chii chinonzi dhakaboy chinonzi dhakaboy chii what is dhakaboy chinonzi dhakaboy chii dhumepe hasi dhakaboy kana if pane munhu anoita maopportunities ndidhumepe zvisingaiti izvo zvifoni iyi yakatobva nekupano foni niwani nekufamba naye pano apa akati takata zvokudzidza zvenyu zvemaonline zvemakeara izvi pano nekuti ndofamba naye iko zvine zvaatotanga akapedza apa quite 2 weeks wakunyora english akatonzi anoti akutoenda kuchando iwe uchingoumana uri mukomekeshekaudhakabo uchingoumana mira uone dhimepe achienda iwe uchingoumana uritoperekedzwa naiwo sisimeakuranege kuti uchienda iko zvino next week apinda kuzimbabwe kutengesa mablankets ake izvo zvake zvaringa hodha pano ndopadenga akavanda ari kumateresi kwaizikamwanani maimupa mari dzekuhodha imi izvo zvimambendimablanketi angu ndakunohodha izvo ndakamutaridza ndakauya nemca ndeo ndakamutaridza kuti ndo apo pauchauya kuhodha apa ndopanohodhwa mablankets apa unoya pano ohodha mablankets ako pano mabenefits epano ndenga akahodha ari kuseri kwamaimuona inidatoedhakaboiwadhimedhiwekundidhiraivha zvangu ndakadai vachindionesa mbingamakona ose zvitikumadhirangu kuna kutoza madhirangu anotoita agara paairport kaambira zvibva kuairport kana kada kutongopindawo magemu achinangona tongopinda magemu ndindatoedhakaboi wake zvandimandihwendaura ndoda kudomborara zvangu chidhiraivhiwa kana toinda moti kwainini handisi dhakaboi ai mondihwisa moyo ndinogwadziwa mukadai naketimutada zvenyaya yevidhio naimi vidhio makariona here gaisara ichokwadi ari kuenda mberi dhimebi mirai muone henyu mirai muone chanditi pachapedza chakudzati ona certificate rake rapedza akunonyora english mirai muone zvese ari kungobhadharikwa zvose kusvika ndisvike kwandikuda kunomhara kuti ni utando hai ari kudiwa kunzi aende kwairendi ndiriko zvangu kwairendi naimi vidhio makaiona here asikangandikutaura izvo vidhio imbomirai mandikuta zvevidhio gaizi vidhio makaiona here hasanambona zvakadaro varume kutambisa zvinhu hasanambona zvakadaro asikana kubva kwaswaka ukaiona waiona izvo zvere tione yose ione yose aione yose aione yose ndakapirwa asi ndakadzidza kupedza kuiona pakuti vanga vodlana nashure uko kumaseri pakati pemadhigaro chaipo ndikangoona dzvana ndepandakatagumira ipapo ndakuzopedza kuda kuiona harume vakasvika chaiko hai saizi kachichuchu ukamenyiwa kwaitoenda soka wakanonoka patakanga tichironga kune zvoenda kuide wakapinda ipapo ngade uchitoenda so netimu rangu rakawanda ngade uri kutoenda so manje wakanonoka kuzviti manje ndiri kutonogara ikavakazagati kutokusiya next time utamira next time atakuenda anokutaimirai next time kana makuenda next time ndini ndechiti SIS MELLY yaimira remba kwangu ini ndosimuka musa 12 ndowandosimuka 12:13 ndopane nchiti pedro ndakananga kuruke 12:13 ndopane nchiti asa mndi kupekedza SIS MELLY ndikupekedza usiye kutekisi ini video iri kai yesu varume vacho zvavanenge vakasvika varume vashinu vanenge vakafika majinsi 3 sivarume zvo kukisana akapatogona kubata zedu nazvo ayo kusira kumasure togona zokuruka hai kusira kumasure chapaya patanga kuti zvokukisa zviriko here izvi zviriko here izvi
zviko here guys kukisana vanhu kukisana kudaro vanhu varume vasvini good size chii chakadarowa pakudzana nangirikini naisismeli ndopandakagumira ndikati ai kisai vanhu ane mari yake but ana visa akapa visa petronela pavisa apa pavisa kwai dzimwe nzemutara kana hani smith ini ndotosimuka musa 12 musa 10 11 12 mwari andonamata mukuru 10 11 12 nenichosimuka hani varoya havana kana simba ova mimira ndikutarise zveni kuti varoya havana simba musoro pepenyu wangu zvokunyeba izvi 10 between 10 11 12 grra ndakananga kosvona chimbojaidza varoyi ndakazvona seba kuna varoyi hani smith hakuna varoyi kuzimbabwe kune vanga vari kwachitotigadzisira nyika uku nyeba saka ima kutoenda nditodisiya enda kutokusiya asi mukaita zvekununga kudzoka munowana mungatoenda paislander ukaenda kuisland ndouyakozve ndakuona ndatoenda zvomu paisland mungaita zvekunonoka kudzoka wakanonoka vhizi swaga pavhizi apa rinononoka buda wakanonoka di chimira udzeka mudika thank you penela ndotokuoneka yamusi wa9 zvichita kuti mangwana ndotosimuka maonekera kundege kuti zvaita sei andinada zvipandege hazvizoita ndokuoneka kuti mangwana gaisi vikura basi ndokuya varoyi ndodatoti varoyi vangonyatsa kutoona kuti munhu akutoenda varoyi mugarire mudhuze dati munyatsa kudoona kuti uyo woenda wakananga ndinofanira kutoseka ndoda kuuk ndoda kuita fewe nemashawo ati ndogona kungora amwe nkasavabhabhaisa ngochinja mainzi inondisa zvakanaka irei inondisa zvakanaka anogona kuchinja maindi kai zvizara chimuri kwatandura munamira pangu kwanzi vari kuuk kanutachulo wakabvunzwa kuimmigration zvokuti bvunzo immigration ngavativhunza havo tozati musi wa 10 11 nditakaripotegwa takatorepotegwa dzara tombovhunzurudzwa vovhunza togaramo mukati motozobuda idu toita zvino tikangozvidii tikangozvidii nailits tikangozvidii tongoripotegwa edu tovharirwa edu mukati muya togara edu mukati momo tovhunzudzwa tozoishikengo vanotichembera kaita seni ndinotoregwa chinzi vhaya imbuya here vana basa ngainde mai ndatobuda zvangu tinoinda zvangu Mavis Juke, how are you? Yes, Mavis, je sais. Ndoda kuvaita fewe kapati kekungonovaratidza panzvimbo pavo kuti bye bye. Natumebi na shumpresi plus dai state chingotaura asi hakuna madhata here kwatikuda kuita techingotaura kwai makanza uyewo kurumwe majuro akadzoswa kuuk bhodha audza vanhu muri right handismithi nemaziya zvokunyamba izvo iwe hani nematamburiro ari tiri kuita pazimbabwe dei vanga pane varoi dei vasina kutigadzisira zvinhu kudara asi akarumwa namajuru mazviwa upi ukurumwa majuru akadzoswa mene zvakaita kamajuru agara anga achida ngomuruma wokudzoswa akagara achifunga kudzoswa coincidence iriko saka juru rakagwarika ngomuruma varungu vakatopinda varungu vakatopinzwa nemweya wechiafrican vakatoti munhu chidzokera nemaiti nekubhilive zvese zvesei hanzi nabobo oro ndibobobo how long are you staying in UK SIS MELLY handisi kugarisa zvangu handisi kugarisa handigarisi ndikatoita kana 3 weeks nendatogarisa 3 weeks chaizvo bobo ndendatogarisa vangaziyani dango ravo nani vachinogarisa siya zvana zvangu kunopiwa sikana nongogara 3 weeks ndobva ndadzoka zvangu handigarisi kutonogarira ikoko zvomli avana tumepindo dzokuti kana vakwira ndege moza kuti zvakaendwa zvakaendwa hakuna kwavachadzoka redira kutopera uyo Shut up.